Muri Zimbabwe ndamuka zvamuri kuona ndichiri mumagumbezi. Ndamuka ndichiona social media iri kupisa nenyaya yaBybit. Nyaya yaBybit ngationgororei nemativi ese, tisaongororei nerutivi rumwe chete. Chekutanga, murume waBybit ndonzwa kuti akaroora Bybit kana kuti vari kugara vese mushure mekunge Bybit amboita mwana wekutanga ndobva azochiroorwa nemurume uyu. It means azoroorwa ava in adult Bybit nemurume uyu, vakawirirana akafunga ega kuti akuda kugara nemurume uyu. Mai vaBybit ndofunga vakazofonerwawo nevakavafonera kuti mwana aita viral, ainda nenyika kwaita mari. Maiwo pamwe vakati regedzai ndotora mwana wangu, mukana wawana. Asi zvava zvakanaka kuti vataure chokwadi. Truthfulness is the foundation for human virtues. Ipapo ndoramba ndichipatsimbirira kuti chokwadi chakanaka, kuva nechokwadi ndo hwaro hweunhu hwese hwakanaka. Ndouya panyaya yechipiri, kune vakabatsira vari kuti toda mari dzedu this and that. Chakabatsirwa neruoko rwerudyi rweruboshwe harifanirwi kuziva. Of course mazuva anokuva nesocial media munhu anenge achingozoendeswa zvese pamhepo zvozikamwa. Asi ngatingoti takabatsira nguva iyo yatakave naye Bybit. Asi ari kumusha kudaro tinogona kumubatsira. Anototrenda akatosumuka akararamisa mwana wake nevaachazvara vachona. Kune musikana anotandika Mahleka, musikana yeye she's trending ari kumaruzevha. Hapana chakamboipa kunzi kumusha, akati kumusha munhu hatrendi ndiani, asi kuti anongoda kudzidziswa kumaneja peji rake zvakanaka. Ende chimwe chinhu ngatinzwisisei chinhu chinonzi marriage. Marriage is a choice. Ende akaenda pachiziva kuti ane mudzimai, iye akazvipira kuti takunoita murume wedu takawa tiri vaviri oro vangane ameno. Akazvidira akatora choice ye nezuro. Ari mukurarama zvakanaka zvokuti aitirwa zvese, asi akaona ndiye akave nechoice yekuti aiwa murume wangu kana kuti imba yangu is the best. Kunyange ndiri kunorara ndakatsamira sagari jecha, asi ndoda kunoita zvandoita ndine murume wangu. Let's respect a decision. Let's respect a decision. Kana zvichizoshata, ofushi hatinamatira kuti zvinomushatira, tonamatira zvitomunakira, azodzidzisawo vamwe mangwana, rwendo rweupenyuro. Nekuti vamwe vatotora nyaya iyi vakaita yavo. Zvamuri kuona ndichine mabore ndiri kumazitungira yandibata saamai ndikati muri Zimbabwe ngatikurukure nyaya iyi mune zvakasimba simba kuti titi tirambe tichiti Bybit mbafa, Bybit tsotsi, Bybit amuzive zvakaitika kwaari, amuzive advice yaakapiwa, amuzive paakagashirwa kuti chii chakaitika. Saka ngatimboshandai timbotarisa tione decision yaakatora. Iye kana aita dambudziko anodzoka kwatiri semuri Zimbabwe kuti kuti veduweka paya messed up ndakadai. Asi iko zvino ngatimbomusiyai, ngatimbomupai space, timboona kuti zviri kufamba sei. Ndodzoka kumurume waBybit. Mukwasha wenyika, mudzimai wako haurambisi kugara naye, asi kana paita aida kudzidzisa mudzimai wako hazvina kushata. Vakadzi vazhinji vakatodzidza vari mumamarriage zvokutozoti no aiwa kwete mwanangu, mukadzi ngaadzidze totogadzira future yamangwana evana vamuchaita handiti. Saka aiwa mukadzi siye adzidze zvake ende kuchikoro kana awana ari kumudzidzisa. Uye peji iro Bybit ngaaramba achiri pusha, rinofamba ari kumusha muchiita content yeni yokumunda namaiguru vako nemurume wako nanavamwene vako, nhasi zvakamira so, life ichitoendeka muchiita maexperiences enyu muchiposta. Hazvina kushata, peji rinotoenda hazvimiri. Kune vamwe vacharamba vachikutsigira zvisinei nevamwe vakatoita unfollow, but kune vacharamba vachikutsigira zvisinei nezvaitika izvi. Ini chandokukurudziraika, raramai upenyu hwenyu sekuda kwamunoita. Musapushwe nevanhu ende munoziva zvakakukosherai. Kuna mai vaBybit munoziva chokwadi, ndimi nemuri yese munoziva chokwadi. Isusu hatizivi, tiri kungoudzwa zvamune matiudza, ndozvatiri kungonzwa.